tichikwereti ichokwadi ndakazombobva kwandinotsvagira kwacho tichienda kumba nokuti vana vaingoshaika zvemazuva. Ko nhingi Shepard Saba wacha aripo vazonosungwa masanza asikwani sakani handimanzwa zvataurwa naChitero wachuya saka musungwa akashaika asikwane iwe kwambomona mazayamba ari kukoyo ndakamuona ariko zvotidanga ndiri chokugona kumupa kana chipepa chacho ndayomba ribhodzi pamusoro edare ndadare 3 times ndichiuya kuno nhasi ndafamba notsoka nokuda kozvimanikidza saka hameno sedare tiite peremo nayara muchachengeta pazvinto zvinonetsa kuti ini ndogona kurasa mombe iwe unotodziona inini muridzi ndisingadzione ndo zviri kuitika iye ndakamba contact yangu kuti kana wangomuona unondifonera saka pandunya yanga achimubvunza zvikachinzi ndakatonzwa nomwe munhu ndakamukira kuseni achita sei ndamba wakiya akutanda kumuona asi apa nasaura kuti vanosepa Saiti secretary nguva idzosi mudai pakutodzipara achitebva totiza adiwani sazvina unozomusangana nomubhadharo wako chete hapana wachadzokera kugara naye kudare right nyaya iripo ndeyekuti nyasha Chitero yakamangara achiti ndakakubata uine mudzimai wangu zvinoratidza kuti muri murudo tobvunza ndiani kuti nhai ndozvawakaita adzimai vacho varipo here muripo amai ndimi adzimai vemurume wavo vari kutaura nezvekuti vakabatwa vari murudo ngatanga atanangura murume maingogera imba izoti tayazomba kuti azopa nezvikuitika chii wanga watatora nako vachazobvunziwa hadziri nyasha taurira dare mafambiro akaita nyinawa yako musa 20 mwedzi watabhoy ndakaenda kudhare ndinotenga fertilizer ndaenda unotenga fertilizer ye handina kuzoenda naye kumba ini ndakaita yekutumira ndatumira fertilizer ye ndakabva ndapinda murodi kudzoka kumukaradzi kunova ndokwandikugara ndakasvika kumukaradzi kuma1 dzemasikati ndisati ndagara pabasa pandoshandira ndakabva ndanzi nevamwe vanoita zvesaruni madzimai enyu aenda kunetwork ndikati alright ndokubva ndakagara anofunga 10 minutes ndakati ko zvino pakauya munhu anoda kusherwa chikafu anosherwa nani
ndakabva ndatevera kune toikuya ndakasvika kunoona hakuna munhu ndakabva ndadzoka ndobva ndasvika ndagara pabasa paya nguva ndobva yandirebera futi ndobva ndatanga kuchifamba ndichingotenderera ndikasvika ndasvika pano kamwe katende ndobva ndamirawo somunhu asina chaaiziva ndakaramba ndakamira kwanguva zve5 minutes ndakaona katende kachivhurwa ndobva kavharwa ini ndikangoramba ndakangotarisawo kuti ko ambovhura achivhara ndiani nguva ndakabva ndaona mudzimai wangu ari kubuda muvi mutende imwe ndikabva ndamhanyirawo mutende imo ndone sabawo ari kupfeka shoti ndo ambuya kutaurwa izvi narume wenyu unoti kudira ndizvozvo Anzi ndizvo zvekutwana akajakatsiwa vachaenda kumba inyaya yekuti mukadzi anenge achiti nini hapana chandinobva deva nomutongo wavo havaizviita chete havana mutongo asi wako hatazviita ndiya ukuru wapena iye mukadzi vanowapena apa tende inenge iri kubvi mukaradzi karadzi mukaradzi novamuitari unovamukurarami cheupombwe nzvimbo yekutsvagira mari ndeyamukusvididza yacho kubva kuma80s ungava nemunhu anoitiraimwe mhosva yekusvibidza rukowa mukaradzi nyaya yekusvibidza rukowa neizvi mbiri iwe kana uchinge wamuona mina mupirisa achagara agadzirwa judgment yake uzopiwa judgment yake iwe ndavafanira mupirisa kuti munhu endamuona ariko akuakwa ariko nokuti ndikwanosenzera munotoonana kuri kumukaradziko Nekatende kacho kachitoripo. Saka anobatika kabati. masikati angona kutadza kubatika aziva ngebasa anombouyawo pamusangano wasapo village kusaziva nokuti mavhireji edu akasiyana ari muvillage rani pasi panongoya panakona kuti mwana waripo
anobvisa kubva kutomushedza mwana wake kuti uya kuno ndivanga toneshedza safundo mupa chazvienda chenda chamwana wake iyo imwe nzira inenge iri na isabvo mwana wako wamuparidza mwana wake aya maiko murume ime muchimushora chiko chazopa kuti muzoenda mutende masikati nomumwe murume usiku mamune wenyu vanhukadzi ava kana vari vega kana jevhi anorova muneide kodachirwa zva majaivhi achitambira varume wavo ka ndirai mwanjava majaivhi arova kuna varume vamwe ka mumwe akazomisirawo kuti somwe anga uchitamba uko ndoitamba tione angapatambi autadza kuitamba zvakaoma tienda kutosvika kunopedza vashaika vanhu vanonzi vachembedzana kaonzi adai abatiwa apa abatiwa vacho hasi kutoramba ndiyakutotaura kuti ashuwa zvakaitika izvi akajisa muriro uyo abva kutaura manje manje apa mamusa zvataura ndikazviita nezvikonzero zvandikaonawo kwandikaona kwaya kuti murume angaitawo vamwe vakadzi tikaita vakadzi 6 yoita zvikomba 6 ndoenderana ikoko pfungwa chenenge yabva kupi naamai munowana wanga ndikona baba kone chikomba nechikomba mune wanga vana mwana naye ndokuita bonde naye vakazovachekuhura vasi kumira chihure chanyanya vana zvadai aiwa dzimwe nzvimbo dzatinogara nawo unenge uchifunga kuti kana ndiri ikoko ndichagara naye padhuze mazuva ese unowana nguva yaunobuda yanenge akakumaka ndinotogohwa uko nenge kuda kwashe tano Thank you.